kubva ipapo haana kuzongani kuti kana kuti titaurirane kana kuti asi vachiri vese havasisi vese akatomdzosera last week Sokotera umwe mwana ere kunziko akashanda. Sokotera umwe mwana yakaita zvekubviswa kana kuti yakabveka mapapers nokuti yapindure yakaita zvekubviswa here kana kuti yakabveka yakasvodza saka makanga musina mayo na mahorora pa matsvakira ekuno kana chiwangwa saboya saka ndichama kuda pa ichi madamages nekuti mwana wenyu maanayi handiti right parodiwa madamages acho munoda chii nechii because haichaiti pfuma nekuti madamages vanhu varamba nadi kuti azoanzwe madamages munoda chii pamadamages panapa wakanyorati mombe 3 mbudzi 3 ne US 2000 right izvo zviri kunzi tiri kuda natezvara madamages aya nekuti hamusiri mese 2000 right noti chii yeah asere Mambo ni professor ni kanso ni yeto natezvara nesikuramba chokwadi ndakawana mukadzi wangu netsika yechiwana ndakatizisa mukadzi aita pamwiri pamwiri apa ndaisanzwanana nemukadzi wangu nenyaya yemagetsi pamwiri mukadzi asandibudira pachena kuti nhumbu iyi yakabata sei ende nhumbu yakura sei aingoti ndiri pamwiri ndiwo matauro aindiita ndikatanga kubvunzanawo naye kumashure kuti tangotanga kudaya naye handina time yakati ndidaya naye ingakwana mwedzi ndichidaya tiri murelationship mustana kusangana takasangana zvokwadi ndikada kushandisa dzimwe miri akaramba munoziva panguva yakadaro ndakatadzoudzora ishuwa ndakashandisa asisina dzimwe zvadaro ndopakatanga kuzomisa zvenhumbu ndaisazvibvuma nenguva yanga iripo so paauya kumba akataurana nasisi ataurana nasisi ini ndikatanga kuti aiwa nhumba ndibvumira sandirese ndaona bcause ndaizvirambo kuti zvingaite pamwe ada kunditesta kushuwa ndakati ngapedze mutesta ndikatesta nhumba yanga iripo ndondichishuwa nhumba iripo vaadzokera kumba kota tichambotsaura tione nyaya chakaiteseka nesi adzokera kumba hapana kupera time vauya natete manero auya natete wati tavaya nemuroora tava nemukadzi wavo ndikada tete ndotambira asi tete nyaya iri panapa ndikuti ndoda kunzwisisawo kuti kana tangoerengerana madetsi nemadays enhumbu tinofanira kuti kana painozosununguka tinonga tichipindirana musikana akabvunza natete nhumbu yakura sei yakabata rini musikana akati handisi kuchaisa kuziva handisi kuziva kuti yakura sei asi ndikuziva chimudhina chidine pamwe chokwadi Mambo natete pakamboita kusanzwanana tete akati aiwa inyaya ndichaigona ndega ndidzoke naye kumba tinonyatsobvunza mwanasikana wedu kuti kana tiuya ndichiuya ndichiuya futi naye ndinge tichasa kuziya totaurira ndichiuya nhumbu yakabata musi wakati mwana tichatarisira kusununguka kwemwana musi wakati kushuwa wakadzoka mwana wadzokera kumba mangwana kuma 10 o'clock dzeusiku tezvara vangu vakauya vatengi vangu vari 4 navo mwana pamwe avo vakumashure avo vane maglazi avo ndoziva ndinyasoziva panapo vakauya kuma 10 akataura nditezvara vangu vadombo vakati mukwasha ndavaya nemwana ane pamwiri ndikati hongu saka tavaya kokusiyira mwana nyaya dzedu hatichatonga natete tisu ana baba wacho takudzitonga imi takaunza tete ngatadza kurirana tete saka isu tisana baba takutonga nyaya iyi saka tasiya mwana wedu panapa kuchokwadi wakamusiya asi wakati mukwasha nyaya yako ndainzwa kana pane macomplaints unawo
senge ndakamboza kuna natete namba dzangu idzi ndifonere isununguka mukwasha wangu isusu hatisichana natezvara uchiwana takuna mata hatichaiti zvichiwana izvi sununguka uya titaure chi nyaya yako zvakanaka ende kuchokwadi musikana namata majmw kucheswawo so ndokucheswa wanoenda takati chikwado ndochivanhu chavo vanongoita zvekuchecha ndakataura munyaya tikataura munyaya kati ndonyaya iripo is okay ngatiende kwanani vanatezvara Tete ndo akafonera Tete wakati aiwa zinyaya zvichatonge isusu takanzi nanatezvara budai munyaya idzi titonge tega Tete gwarifya nyaya kuna baba vanababa wakati aisa akasununga tiripo uyai kuchokwadi taenda munyaya wangu ndiye akataura kati natezvara nyaya irapa munhu ndauya ndakamirira vada kuti zvakati vana baba wakati isusu hatitambire nyaya yakadaro nekuti pamwiri wachitsanangura kuti pamwiri mukomana arutsanangura kuti pamwiri mabatire pakaita akufunga kuti pamwe ndakashandisirwa trepi pazvese zvichitsanangura nenyaya tsanangura ana baba wakati ende pochokwadi wakateerera tikatotaura takasaura vana baba wakati nyaya hatikwanisiita sei kuti tikupindure ende hazvitokwanisike zvinhu zvomuri kukumbira panapa azuva seanzwa azuva nemarara ayo saka nhumbi yangu ikanzi ine 4 months ine 6 months ndo mashuke ndakaudzwa ndiripo ndichiteerera izvo ndezvako mukwasha mwana wangu anodzoka nebepa redna pana munyaya kwane nyaya vatora mari yanga tatinayo almost 10 plus akati siza nababa tatongosangana tatongozivana ngachiva tangodi tatongozivana mwana anga asipo anga asara kumba tatanga tiri 2 nemunyaya vanatezvara kati aiwa mari yetsvakere kuno hatitambire hatirodze mwana wedu anani vanatete wasipo munyaya akabvunza akati ko mambo wani takuita zvichimanyimanye tinongobva tangopedzerana pana vakanzaiyo tosiya anatete kana makuda anatete waigara padhuze kati hazvisine anatete wari padhuze tokwanisa kutora anatete ouya vanatete vakaramba anatete vakati daidzi anatete tsvakai rimwe dhiri yenyu mumiri kuuya nemari yenyu ende mauya nemari uyai musangana natete mataura mutaurisana nyingi zvotozadzikiswa zvopera so hatiite zvichiwanhu zvese izvo taakunamata kuchokwadi munyaya akati hapana kuipa tadzokera nemari yedu kumba chungu yekwenga ndichitobvisa mari yanga iripo mambo wangu ndadzokera kumba ndakanogara nemukadzi wangu kugara kwandakaita nemukadzi munyaya wangu akazofona futi bheki kuna tete tatichimbogasichi mari yatsvakire kunoya takuuya tete wakati aiwa isu hatisi kutonga nyaya takadzimwa nanababa kudhara vanababa wakati vanotonga nyaya dzedu vega saka iyoyo nyaya mira ndichise nyaya kuna nababa vanokupa dheti rekuuya sezvo makamasangano makangoita pekutanga ndomasangano muchete pechipiri motaurirana nyaya yedu zvofambitika mune zvakanaka takazofona tete munyaya tete vanongokorosipondana vahapo vari kumabasa zvadaro nhumbi yemukadzi wangu iyi iripo titogara mumba chingotaura nemukadzi nhumbi yaitamba mwangu wangu yanga yakura zvekuti ndakazvionera inini ndegani kuti nhumbi iyi nhumbi yaifanange nemwedzi kai kana isina mwedzi yera nongoinoona mwedzi nehafu asi ndakatona nhumbi ichitamba yanga yakutamba dai foni yangu izvo handisina ndakaitengesa yanga ine umbowo nekuti ndori kubasa inisedhana meseji kuti zvishwa mwana ari kutamba kana munyaya wangu anozviziva zvinhu ndikatomboudza zvadaro mambo ndakagara nemusikana musikana abva azoti mwedzi kubasa ndarwara musoro anotarisa kuno gamu anotarisa kuno kana kutsikisira kupasi kana kutarise munhu ari kutaura musoro wangu kurwadza saka ndikuda mapiyedzi ndakaenda kufamasi nandinotauno marara ndaenda kufamasi ndakabvunza kuti nei mushonga ndakatobvunza famasisi mushonga inomwe nona nhumbu mushonga yakaita sei famasi ati nane nhumbu haabvumidzwa kuva mushonga yese kunze kwemaparaseti chete kuchokwadi ndakatenga paraseti yandaidhona ndaenda kumba ndasvika kumba ndaipa mudzimai wangu bva kamwe chete paraseti amwa kamwe chete ndakamuka mangwana chenda kubasa ndangachenda kubasa ndopenda ndakadzoka ndisati ndiri kubasa ikoko ndopenda ndakafonerwa nalendo ndaigara nawo ndoba ingogara munyaya ipamba ipapo kuno kumukadzi arwara chii zvazotosimbirira zvasimbirira mhanya kumba ndadzoka ndakasvika mukadzi wangu achibhidha ndasvika mukadzi wangu achibhidha takamhanya patendingi patendingi haikwanisi kuti ndanyenya kupari tikaenda kupari wakapari wakatende kusikani tikaenda kusikani sikani ikati mwana kuita sei inhumbi yabva kufanira kusanga nhumbi yakakura sei zikanzi zvokuti nhumbi yakakura hachakubudi nokuti angatongobudisa rimwe ropa saka havasisina saka chiendei vatonyorwa sikani chiende kupi chiende kupari tasvika kupari kwaiko ibvo hatobatsirwa uyu akatanga kundiblema
akati wabvisa nhumbu akabatsirwa blood racho akabuda pambane munhu here kana tanga richiri blood zvakatozvimagodo chaizvo saka papa asati pane munhu ya ndingati kudape saka unogoti waiona kuti yakura sei ogotamba sei ipo pasina kubuda munhu haungaoni zvaungaura nezvaunoona zvinova kuti zviite zvienderana nekuti unotaura zvinhema wozoona chokwadi then panobva paita chii right. Tikarebese nyaya iyi I think inyaya yemadamages chete toongeza nekuti hapachisina vanhu vakatosiyana ini makuta chokwadi papo ndoda kudaira mukadzi wangu ana kumuramba zvaanoziva waidadaro mukadzi wako uchimufungidzira chimwe chikomba aiwa mukadzi wangu ini ana kumuramba waidadaro ana kumuramba mukadzi wangu ndakazombada nechikomba ndakada mukadzi wangu nechikomba ndonyaya yakandikachamaza ikandirwadza nanhasi uyu anozviziva kana ane umbo hwanawo ili nawo hwangu handina kuramba mukadzi wangu nanhasi ndomuda padare panapa chokwadi iye wakamubata nechikomba ichocho ndoziva mwoyo pangu wakamubata nechikomba ndakambata nechikomba sindomuda aiwa inzwa wakapromiswa ane zvinhu zviri chekutanga mukadzi wakatakura nhumbu isiri yako ikabva chechipiri ukamubata nechikomba nhumbu rangu zvakadaro ari kumuda ari kumbapawo aiwa ndozvindoda kuedza kuti madamages avangutsara natezvara kumanzwa handisi kumaramba ndikuzvinzwa asi kana roera rawa natezvara ine kurora ndinotoda ene ndine shumwe ndakatimawania vanonga vairi wachenda kwanatezvara kunobvisa mari unogoti mukadzi waunoda uchimunyepera nhumbu kuti dumbu ranga rakura mwana agotapatapa tochibvudza kuti ropa racho paine mwana here zvochiita kuti ranga richiri blood rezera renhumbu raanga inayo yaanga ari kutaura newe yamaiwirirana kuti wapapa chifanira kunge pasati paane munhu handi womunyepera number 1. Number 2 womunyepera futi kuti wakamubata aine chikomba. Number 3 wotaura aiwa zvese izvozvo mukadzi wangu ndinomuda uko ari kumba kwaunga ipapo zviri kutaurwa kuti maimuharasa achirara kunze achidi muchimurowa muchiita sei zvese izvozvo but wozoti iwewe unomuda but zvese izvo tiri kuona zvauri kutaura apa hapana rudo rwuri papo pamusoro Mambo ipapo paya zvazoona zvoderwa mukadzi leshakadzi tapodinoita chokwadi maisa muradzika panze handina ndakamuradzika panze airara ega panze haana kutomvurara panze hazviitiki waimuda here mukadzi wangu mambo wangu izvezvi mamisisi nditori nawo aripo mukadzi wangu ndinowirirana manzviziva ndochokwadi chaicho hautauri mambo uri manzwisisa iwo right uyo uchikuda murume here murume wako ari kuti ndokuda uchikuda here murume utaura pamberi pevabereki wako nekuti hazvibatsiri kuti uri kumuda mangwani woenda mundoraramese wopuwa imwe nhumbi yechipiri achikutaura marafu ainawo aya murume wako uchikumuda here vati ngei usingamudi zvikonzero panguva yandaivanayo ndakanyanya kushungurudzika zvisingaitika ndaiva munhu aidawo imba yake asi ndine mamwe machallenges andakasangana naye ndinaye nekuti akaita umwe mukadzi ini pandakatanga kuuya akanotora umwe mukadzi tikambotogara kweinenge tiri vakadzi vairi mumba imwe chete mukadzi wacho aindishungurudza handikwanisa kana kuzvitaura zvimwe zvacho aitaura mashoko kundimhura ndainzwa ndakadzikisireka saka nhumbu yakabva right madamages ngaabvise madamages mukomanangu obvisa chii madamages aya pamusoro imambo pamadamages arehwa nesamoni
azonge pane mombe 3 nembudzi 3 zvinoita izvozvo mari 2000 yodzika kuita 1.5. Mambo unoti chii? Mambo simamirira zvakaita ari madamages kazhinji kuti singazoenda hayo mombe 3 ungoda kutoti dzinofanira kuva mombe 2 pamadamages nembudzi ngekuti akanga akazvitakura hapasina mamwe makosti ese ari kutaura kuti patsika dzedu ndo zvinonga zvaakuitwa izvozvo. Unoti chii? Ndiri kuona kuti pamachajisi akutaurwa dai anobviswa asi mamirira zvakaita. Ndiri kuona kuti ava mai ava vakashungurudzika zvikuru. Vari kutaura pamberi pemuchangamiri kuti muzive zvavakasangana nazvo zvisingagoni futi kutaurwa kana nemurume wake. Saka ndiri kuona kuti madamages ataurwa ngaabviswa akadaro changamiri. Unoti chii? Unoona kuti mombe 3 dzine mbudzi 3 mbudzi 3 nembudzi 3 ndozvamurutaura. Mbudzi 3 nembudzi 3 kuona panapa vatosvika stage yamai nababa vatoitwa yakazopowo zvayo. Saka ndikuti panyaya yemadamages dzikaita mombe 3 nembudzi 3 pamari apa ndopangadzike kupisira 1000. Ini changamire ndinotsigirawo pamutongo iwe kuti ngaurambe wakadaro nekuti mukadzi uyu akarasikirwa nemwana pamusana pemhirishonga. Isu madzimai tinozviziva kuti mukadzi akazvitakura haafaniri kushungurudzwa, aidha anozobata chirema kana kuti nhumbi yacho inogona kubva. Saka zvinorwadza une kurasikirwa kwakaita mwana. Tongotiwo mutongo ngauramba wakadaro. Baba mune zvekutaura? Ya, kuuya kwakaita vanhu vakamatsungu zvechikwadi ndakavatambira zvakanaka. Ndini baba wacho apromise. Saka wakangounzwa nana baba wacho vairi, baba wacho zvotazvinzwa izvo. Right. Panyaya yemadamages iri kutaurwa iyi, ipapo manyanya zvanyanya changamire. Ndava pane hunye yakazoenda kupindirawo zvapa kudzimonyedza rudo rwairiya. Muri kuonawo here kuti panyanya ungaita gumbo mumba, gumbo kunze, ungaita mukadzi. Proof yacho yechikomba. Ndinayo. Proof yechikomba ndinayo. Right. Ndakazengeta nemunhu watanda naye asi takanga tisisiri tese. Okay, mama tosiyana. Baba tinobongana napo. Okay. Right. Tingarambe tiripo pajudgment. Right, unondobvisa mombe 2 nembudzi 2 nekuti achandoroorwa ndizvinondobvisirwa futi dzimwe mbudzi. Ndo zvaunobvisa madamages. Ndo zvaunobvisa unozvibvisa rini? Mombe imwe $350. 227. Ya, ipapo $40. ndikubanza. Ndimapa ndikuuzwa. Challenge ndinayo ndekuti pari zvimenino wacho zvinazva kuti baba wako aripo ndazvaita kuunza imese mundomhanye mundobvisa nekuti tinouya tichiti tikatuma wakomana wangu vanotora danga rese saka munobvisa rini? Baba ndiripo mundobhadhara mwana wenyu so that iye anozokutengerai nekuti dzinouya pamusoro. Inini baba wacho ndiri pano. Mwana wewa aiwa ndati munozvibvisa rini? Tirikuya kudzitora pamapenyu. Mutengo wehurumende wakatotaura kuti hakusina vabereki. Onai munofanira kuripira vana wenyu. Zve-18 years izvo ndezvekuEngland wakaiswa napresident. Mutengo wekuti mubereki wona chii? Kuna nemwombe yacho. Ndozvati kuti munozvibvisa rini? pamusoro pambo izvozvo ndinokumbirawo ndichikumbira kamwe kuti inini ndimirire pamutongo mandipa uyu ndakazvimirira ini. Aiwa
ndinavabvisa muda kukumbira muna July ndinge ndapedza zvese. July gore ripi? Gore rinouya. Izvozvi unondobvisa chii kuti ubatire? Izvezvi ndichambotsvaga mari ndikadzokera kumba ndinonoapa mari. Ndinonowa 120 izvezvi. Ndembudzi, right, 120 motopuwa 120 inokavha mbudzi. Yanditi. Muchisvika mbudzi dzavamofona kuti mbudzi dzadi dzabhadharwa. Makosi enyu mari yekumuunza kudai. Patine macost last week $100. 100 yakasvika sei? Tikuda masamoni. Masamoni makabvisa mari? Masamoni takatavisa $60. 60. Nasi ndio yatabvisa. Nasi mabvisa 10, 70. Right, $70. Saka akandobvisa $120. Makosi enye 70 abva abviswa. Then nembudzi. Mbudzi mbiri ichi 80 plus 70 inoita mari 150. Wondowapa 150 inokavha makosi awo nembudzi mbiri. Asi ndiripa pamukumbira. Then mombe tokupa June wataura kuti mombe mbiri ungowabvisa munhu mbiri. Okay, tapedza dare renyu chisimuka imeni. Mombe ndokumbira kwani ndadangotaura. Ndiripa mombe nyaya yauchungudza apa kutaura chokwadi. Mukadzi wangu iye ndakazomuda nechikomba ndozvakazozvisa panapa. Undandakabva inyaya irega yekutanga kutaura inyaya irega akatotaura nyaya yedhemadhemi macho akadhemedhama vari kutaura mukomana wavo kuti anoya nemari aiwa mushamuna baba inzwa right ati izvozvi zvimuri kuenda mutopuwa chi 150 kana asina kukupai 150 mari iyo nhasi uno pamuri kuenda mangwana tomupa up to tomorrow. Asina kukupai dzokai kudare, dare rinobva raenda rondotora zvese makosi emapurisa nemakosi amambo dzinozotorwa dzaa kuma 4 5. Saka arova anokupai 120 150 inokavha $70 zenyu nembudzi dzenyu, motenga mbudzi dzenyu. Mombe tamupa up to June next year 2024. Chisimuka. Right.